Unofunza zvina kizere zvamaita baba. Chichi no boy ba ausikufarira iri 12 yese hauna kwafarira hana kunaka. Ndamafarira bada akafanana kufanana zvese nedesign zvese necolor. Ndakakatongofanana design akasiyana unoshora straight. Ndikatadza kutenga hautenge enda kutengera 12 mabhurugwa 12 akanaka futi akafanana here makala yakasiyana makala zvacho saka kufanana zvoti akafanana zvine basa rei vanhu vanozoti chiva kandoona ndakafana ndinofunga ndingori ndingori kupfeka 21 every day saka iwe wakupfekera vanhu here kuratidza kuti aipa vangokanganisika plus unomboti vanhu vape urombotaura nezvayo vanoda kuona wakakanganisika kutaura nyatsa kunditaurira vanhu vakutaurayo kuti vanhu vanozokuona wakaripfeka bhurugwa ndapi bhurugwa rinopfekwa mukati mwawo unofamba chiratidza vanhu iri panze aiwa ini ndingotaura wanomwe murume wari kuratidza aiwa hakuna saka urambozama kutaura kuti ini ndingotaura kuti yes akafanana chero vanhu vakakuona zvine basa rei vanhu vakakuona vanhu vanani vanoda kuona uye unomboonekwa nevanhu rinopfekwa musoro ei aiwa ndingotaura sekuti vakadzi kana watiri pavakadzi pacho munoita sei zvine basa rei kwaimbi zvandakamboona mufoni menyu makanyamwanyavanzi waitira mukati ndakambotaura chinhu iwe zvokuti waona mufoni mangu makanzi waitira mukati kana kuti waitira kunze kana kuti ndadiridza gadheni kupi iwe ndikuda kuvhunza kuti vanhu varumboza mutauro toti ndianani akafanana anda kutengera ndiani wakadii kuvhunza musi wacho wakadii kubata meseji yacho pane zvauri kuita kwamashiro mamwe musingazivi alright wangoenda kutsvaga kutaura zvese izvi kuti vanhu vakazondiona ndakapfeka akafanana vanoti chii imi ndakazombokuona imune meseji yakanzi waitira mukati aiwa ndoda kuziva kuti ndiani musikana iye ndiani maitiro ari kuita ndiri kususpecta pane zvauri kuita chete manitengera akafanana mabhurugwa wakutwista nyaya ndakamboona meseji yanzi vanhu varombokuona wakapfeka mabhurugwa racho ndiani kuti vari kumbondiona ndikungovhunza inini kusaidi kwenyu pachine mereji here pakati pedu